Yeah, that's why I was like, Nini, regardless of what's happening, I know this man proper. When he delivers the word, he delivers the word. You can't say you know him. My humans definitely, but I don't have that story. In his story, Andinayo is. But my man of God is not my humans back. Give me one. I said my humans. Becky K. The papa who knows there was my humans one papa the happy. Nash, why are you doing this? You just got back. No, I don't tell all my facts. I go to my humans. I don't go Nana Papa. Okay, he's late now. Oh, Ezekiel Guti. Right? That's what you're saying. Because I asked you a question. I wasn't telling. I was asking. So you just confirmed. No, it was a rhetoric question because we know what is happening. My humans are Ruji. My humans. My humans are Ruji. Okay, I know. Thanks, Becky. Thanks, Becky. So what's next on our... Becky, this is a very important question. What's next on the thing? That's a yes. That's a yes. But what's next? What are we going to Equatorial Becky, are you Guinea? Tell us after, are we going to Guinea from here? Okay. I think let's go there. As my humans are kujigiwa, ana papa vari kudya my humans kumachechi uku. But pazvinenge zvichitaurwa zvinoita kunge dambe, zvinoita kunge zvinhu zvisina maturo, zvinoita kunge tikuda kuwanza, zvinoita kunge tikuda kushora kana kuzvidza vacho vamunenge muchiti vanhu vaMwari, but chinenge chiri chokwadi. My humans ari kudyiwa. Ndo nyaya ndokufambira zvamanje manje. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wango wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, nyaya ihombe ende inyaya yakakura ende inyaya inoda kuti ugare pasi woteerera woona video rese kubva richitanga, because sometimes patinouya nenyaya idzi guys hatisi kureva kuti tikuda kushora kana kuti tine jealousy nevamunoti vanhu vaMwari, but chokwadi chinofanirwa kungotaurwa kunzi kana pabhaizika panenge paita sei pabhaizika. Hanzi mahumans ari kudyiwa. Big up to Danny J neteam aiwa Nasha anopedza handitika kune vasingazive the Danny J show aiwaka endai pachannel yakanzi Boys Returners, munoona mawana anenge achiitika ipapo. Hanzi mahumans ari kudyiwa. Mahumans ari kudyiwa nana papa kumachechuko. Ndonyaya ndiri kufambira. Pastor mukuru weZAOGA asvika pakuzodzingwa basa, kudzingwa kunzi iwewe neunhu hwako hwekudya mahumans ka zviri nani uende zvako. Ndonyaya ndoda kukuratidzai panapa. Sezvamunoziva kuti tinofamba nedingindira rekuti umbowo ndokuratidzai proof yacho mozvionera mega handiti. But ndisati ndapinda munyaya yangu iyi zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apo handiti. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handiti. Khoisani Herbs, Hebru riri kushanda zvamanje manje, Hebru riri kudya basa, Hebru riri kuita zvinhu zvekutodaro. Gwenzi rePhytomed iro ndo riri kutopisa zvamanje manje. Saka iwewo zvaunoita, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita musoro, ukaita chii, maronda asingapore, bata namba dziri pascreen idzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Nyari ndiye munhu wacho.
anokusota, whether you're in South Africa, uri kuZimbabwe, uri kupi, ukangobata musikana umubvunza ati amana ndaita problem, ndoita sei apo, anokusota handitika. Saka taura nanyari usakanga nokumuudza kuti wabva nekuna DJ Holly and anobva akusota ipapo handitika. Right, rega ndipinde munyaya yangu tuone kuti zviri kufamba sei uyezve zvakaita sei, zvakamira sei. Kana unga usati wasubscribe, ndinokukurudzira kuti usubscribe nekuti panapa tinogara tichiuya nadzo nyaya dzinoita sei, dzinofashaira, dzinenge dzichiboila, dzinenge dzichipisa handitika. Zvikanzi top ZAOGA pastor court pens down. Top ZAOGA pastor court pens down. Abatwa mukomana achiita zvisina maturo, zvinhu zvisina kurongeka nevana vesangano. Apo ndo vanhu vatinenge tichiti ndo vanhu vaMwari vatinotarisira kwavari. Chii chakadaro ichocho, chii chakadaro. Zvikanzi a senior ZAOGA pastor has been dismissed following allegations of multiple extramarital affairs with married female congregants as well as other acts of misconduct. Chii chakadaro. Unotonyatsoziva kuti uyu mukadzi waPapa Jose, uyu mukadzi waElder Ningi, but une ruchiva, Satani anenge akakugara, unoda kuenda ikoko chete. Akana kunyanganya kwacho kana kwakudaro. Mawani. Apa uri pastor mukuru. Ndonyaya yacho iyo irapo iyo. Zvimwe zvacho munoita muchiverenga Omega, anenge ari mawani. Zvikanzi the Bindura based overseer, whose name will soon be disclosed, was recently fired after a woman from Rusape reported him to the church headquarters in Harare for neglecting the 2 children they share. Hanzi murume uyu akazopfumurwa mushure mekunge mukadzi aripota kuheadquarters kunzi aiwaka uyu munhu uyu haasi kuita maresponsibility ake, ari kungosiya vana, haasi kuchengeta vana, haasi kuchengeta chii, haasi kuchengeta vana. Mawani chaiwo chaiwo handitika. But nyaya yacho yazonzi yakora moto, yanzi yazokora moto payazosvika apa. Zvikanzi the scandal deepened when other women accused the overseer of sexual harassment, claiming that he had sent her explicit nudes photos. Chii chakadaro ichocho kuti unenge wakusenda manudes kuvana vesangano. Mawana. During questioning, the pastor reportedly confessed to his misdeeds, leading to his dismissal. Haana kuramba, akatya Mwari. Akati aiwaka, ini ndo mabasa andaibata. Mbandaita sei? Mbadzingwa zvake basa. Zviri nani kureurura wote sei usiye basa nerugare. Zvikanzi, however, the case has sparked outrage across the church as more allegations of misconduct surfaced. Pakazotanga kubuda nyaya baba dzakawanda dzichitanga kumera vanhu vakutaura kuti aiwa taitomuziva. Handizoziva hangu kuti chinowanzoitika kuti vakadzi mahumans ekuchechi kana achilazwa napapa anonyarara, but pakazoita umwe futi munhu ari kulazwa futi napapa, pozoita mumwe anozotaura kuti ndakabatwa chibhano napapa, anobva atanga kuda kusumuka nenyaya yeshanje. Uri kuona amene kuti zvinenge zvimonyanyofamba sei, kuti muri kuzvifambisa sei kumachechi uko, but nyaya hombe ndeyekuti mukuru akabvuma zvake kuti aiwa mahumans ndaita sei, ndaidya mahumans. Zvikanzi the overseer who previously pastored at a city center church in Bulawayo allegedly left a trial of misconduct. Utori unhu hwake uyu amene kuti akatendeuka here kana kuti haana. Hanzi mukomana ailaza several women including widows, divorcees and unmarried congregants. Mukomana ailaza. Hanzi vanhu vese vabudikira kutaura kuti aiwa uyu aitotumira maphotos, aitoita zvakati nezvakati. Mukomana mbiri yake iri kutoenda kumberi ende haasi kumira. Mawani aya.
zvisinei pane nyaya yatozobuda kuti hanzi kuti upromotwe, kuti uwane chigaro, kuti ubviswe kumamisha uiswe kunhu kwakanaka. KuZAOGA uko unofanira kutonyora uori muchechi, uori muchechi. Zviri kunzi since 2017 aspiring overseers allegedly pay 1,000 USD while district pastors promotions cost 500. 500 baba ne1000 zvinhu zvaMwari. Ndopaibe pateti tichitaura kuti machechi enyu aya hamuite sei? Hamuteerere ana Jokonia, hamuteerere ana Mavis, munenge muchiti ana hole vanozivei. But kuri kutonyorwa, kuri kuitwa uori hwese, ndokune chipfambi chese, ndokune mbavha dzese. Mawana ndonyaya yanga ndichifamba nayo. Just be careful kumachechi kwamuri kuenda uko. Hanzi ana papa vese vari kudya humans. And humans are kudyiwa zveshuwa. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.